akapwanyika pwanyika nacho akatonyanya kupwanyika netsaoni musoro wangu watsemuka uropu wabuda panze pafoni. Chakagona kungondudza nechekuti vanhu vese vamanditi nditarise vaparara. Atuwa vanga rakakura kuti mudzimai wana kufukamwe chete nambuya pamusoro zvinhu zvikurema izvozvo. Zvaitika izvozvi wakatanga kufapo kare ndivo vanenge vachidaidza chii vamwe nekuya vanoti cleansing. Taimbonzwa vachinzi pane inoitwa inonzi cleansing even muchitendero iriko. Kunyange hurumende yetu iri kutibatsira asi hazvina zvazvinombobatsira sisi havachadzoki. Yes, maswera sei mhuri yeZimbabwe. Nhasi tiri kuzengeza 1 muna Rushesha Street uko kwatashanyira mhuri yakarasirwa nevanhu 3 vemumba mumwe chete patsaona yakaitika pana Seke Road. Vatauri vari kutaura ivo vachiti vashakabvu ava vakanga vachiuya kuburial kwehama yavo inonzi Nigel, iyo yakanga yafirawo zvakare muaccident nekombi inonzi Wakanda ari driver. Nekudaro vanhu vakatopfuura vakatakura kofini raNigel vasina kuziva kuti paiva nehama dzavo dzakanga dzashaika nesame kombi inonzi Wakanda zvakare. Zvinorwadza izvama. So ndatinzwe veukama nemalocal residents vachitaura. Ini ndinoitwawo Felicitas Horumba ndiri munin'ina waPerpetual. Ichi chiitiko chakativhundutsa zvisingaiti. Hapana anga achimbofungidzira kuti sisi vedu vari imomo mutsaona iyi. Taingonzwawo vanhu vachitaura kuti kwaita tsaona gonyeti ratsitsirira kombi, but taisatombofungidzawo kuti sisi vedu ndo mavari. Saka ratodhei rechitu ndopatakatanga kushamisika. Papaine imwe nhamo yemuzukuru wedu yanga iri kumanyama. Saka vamwe vana sisi ndokwavava vari, ini hangu ndandisina kukwanisa kuenda, ndanditori kubasa. Saka day 3 ndopandakazoshamisika ndakutonzwa kuti mafonero andakangoita ndakangonzi sisi wako mutsaona iya yakaitika yekombi. Ndizoziya hangu zvakadai ndakabatikana. Zvinova zvinhu zvakandirwadza kuti sisi vangu nemwana wavo first born nemuzukuru zvinova zvinhu zvakandibata zvisingamboiti. Ndiri kurwadziwa zvisingamboiti pakuti sisi vangu vasirwa vazukuru vakawanda. Ndikushaya kuti ndoita zvekuita sei pamusaka pechitiko ichi. Chitiko chataa tisati tamboona kubva ndichiberekwa mufungi. Ndiri kurwadziwa zvisingaiti pamusoro pasisi vangu nemwana wangu nemuzukuru pamwe chete. Izvozvi musweri wese ndaswera takangomira. Kunyange hurumende yetu iri kutibatsira asi hazvina zvazvinombobatsira sisi havachadzoki. Zvinhu zviri kutirwadza. Hurumende yaita hayo hataizvikwanisa. Hataimbozvikwanisa mabhokisi 3 mumba 1. Ndinongotenda hangu hurumende nerudo rwayaita mhuri yese yeZimbabwe machemawo nesu. Hapana aikwanisa kuita kutibatsira pachitiko ichi saisachigonaba. Ndiri kurwadziwa singaiti. Kumbiro changu changu chekuti kana vanofambawo nedzimotikari vafambewo zvakanaka, spidi iri pari naniwo vasingamhanyi. Nekuti tsaona dzacho dzanyanya. Asi ipapa apa driver ainzi pane mumwe avakadzikisa vachiti hanzi zvoni iwewo mari yako yakabvaruka. Ndiye akazonyatsotsanangura kuti zvinhu zvakafamba sei. Antaura kuti kombi yaimhanya iyi. Asi vakamudzikisa, vachingomudzikisa kombi ichibva yatongoita accident. Muone zvinoita Mwari. Asi kombi hanzi yaimhanya. Saka ndinongokumbira kuna vanofamba nedzimotikari vawanikwa vachifambawo zvakanaka mumugwagwa mutsaona dzawanda. Nekukumbirawo mhuri yeZimbabwe ndiri kungoramba ndichitenda zvakanyanyisa nerudo rwamaita. Pane zvese zvamatiitira kubva kutransport ichatakura zvitunha zvedu nechikafu nemari dzamatipa dzekuti tishandise. Ndinongotenda hangu naizvozvo. Takazunzwa ndofunga 30 minutes after zvaitika. Time taitofamba achida kubuda nebheriya kuti tinoviga mwana anga ashaika. Ndopatakatonzwa kutonzi pane kombi iri kunzi yaita accident pabridge apa. Asi zviri kunzi mune vanhu vehuka vachitoya kunhamo vanodhwa mukombi imo. Ndopataka vatotena kutosiya zvataimboita vatatomboenda kusini ikoko. Pana pachatakakwanisa kuona because kombi yanga yakatsikirira.
vakapinda vakadongorera havana chavakwanisa kuona. Vaingoti vari kuona vamwe vari kuchema vari kumahwindo vachisimudza maoko, but hapana maoko akwanisa kuona. Ine hangu handakwanisa kusvika, ndakatya ndakamira kure. Asi kune varume vakasvika vakati tazama kuti todii, but vakashaya kuti vobatsira sei because kombi yanga yakatsikirirwa. Takarwadzwa singaiti nenyaya yekuti Nigel wacho anga afa futi netsaona, akapwanyika. Nigel akatovigwa mapisi ari mutsaga nenyaya yekupwanyika netsaona. Musoro wangu watsemuka, urofu wabuda panze. Tosangana futi vamwe vari kufa futi vakatswanywa futi vari kufa. Nedambudziko rimwe chete remaaccident emakombi. Saka zviri kurwadza. Vakashaya vanga vabva kwamusana kubhindura. Saka vakabva kufunga musana achibva watongosvikawo pana pacharge office ibva watokwira kombi yokuya kune kufungisa kunhamo. Vakanetsa because havana kukomunikita nevanhu vanga vari panhamo. Vakakomunikita nevana vanga vari South Africa, ndova vakatoudzwa kuti vana vangu ndakuenda kunhamo kwaHarare. Saka isusu patakanzwa kuti pane vanhu valodwa vabva kumusha, vakumbi vanga vachibvunza madirections pacharge office, hatinambozvisa mufungo kuti vangadai varivo vauya because vanga vasina kutaura kuti ndiri kuuya. Asi vana ndovakatozoita pressure kuti mama vati vari kuuya kuHarare kunhamo. Asi kana vasina kusvika, endai futi unotarisa kusiri kuti havana kupinda here kombi iyo yaita accident. Takakontinue nebheriya, tapedza bheriya taichiti yaNigel. Tadzoka vana ndopavakazofona kuti mati mama vedu havana kuuya kunhamo. Saka madi kumbonocheka kune vanhu vaita accident because ndofunga vanogona kunge vari mukombi imomo. Saka vatabatanidza because pane mukomana akambe afona tiri kunhamo achiti siyanai chimbomirai zvekusiyana naNigel mumboenda pasini because mukomana anenge ndiye angatokidza vana tete mukombi vachitovada kuuya kunoku, vakakumbira madirections. Saka mukomana haana kuzouya hake nekombi iyoyo asi anga avakwidza. Saka vanhu pavakazobatanidza kuti mukomana uyu ambotaura kuti pana vanhu vakwirawo, uyu ari kuti mai vauya, mafoni avakumushaisa anga site, hapana foni yaiita kumushatisi dzairamba. Saka mwana ndobva aramba achiti endai kunotarisa kupi kusini. Bvata vanhu vazongomhanya kunotarisa kwakutoona shuwa vari kupi, variko ndovachatsamuka. Saka tichitensa mama vakanga varipo, vamwe vakanga vainawo ndanani? Chete vanga vaine mwana wavo musikana, second born. Mwana wavo musikana yanga nekamwana kake kamudika, mukomana kadiki Joshua kanga nefunga 3 years. Ngokumbirawo kuti vatyairi vaedza kufamba zvakanaka, especially vakomana vechidiki vavava. Dzimweni dzenguva vachavakoshisi vanhu vanenge vakatakura mukombi. Ende dzimweni dzenguva ukatsiura driver anotoita manyengo. Vakomana vamakombi havadi kutsiurwa. Ukamutsiura uchaiko speed yakanyanya anotoda kutowedzera. Ukamutsiura udzora volume yemota anotoda kutowedzera. Saka dai vana vedu vakutaura vabereki vagona kutsiurika kana vari parodi, vadzorawo speed vafamba zvakanaka nevabereki. Tinongokumbirawo kuti hurumende yacho especially vetransport vacho vazame kuongorora kuti chii chiri kumboita kuti rodhi iyo iite maaccident, vogadzirisa dambudziko racho. Kana iri speed chiya ichiwandisa, kana vachiisawo mahampu, kana vachiisawo marobhoti, kana vachiisawo chii, even time yekuti inenge iri peak hour ye, vakatomboiswa kana mapurisa etraffic kuti vambomira murodhi vachikontrora, ndofunga zvinogona kubatsira. Tinotenda sei ukama venyu nevashaka vanga vari mama kwamuri nega? Vanga vari tete hanzvadzi yababa vangu. Yes, pari zvino ndina gogo vandinawo vanoteedzana nemushakabvu amama vashaya. Ndakarota ini naamai vangu nababa vangu vari mumba asi tatiri mumba yekumusha. Saka naamai vangu vakanditi nani kamufushwa murusero, vakati umuwesa pakona imba yatatiri yanga iri yekumusha yeuswa, mabhedhurumu okumuswa anesa mavharanda aya. Saka kukona kweimwe vharanda ndokwandakanziisa rusero rune mufushwa, ndobva ndaisa zvekune mumwe kona. Saka ni sero chitatu pakati pevharanda raripo iri uswa hwanga hwabvungunuka hwaora. Saka ndakatadza kuisa rusero ipapo. Saka ndichipedza kuisa rusero ndakanzwa baba vangu vachiimba, vakaimba nezwi guru vakati nyengetera uone simba rekunamata, vakaimba rutatu. Pavakapedza kuimba rwechitatu ndakabva ndapepuka ndichibva ndatokahadzika kuti hope idzi dzinorevei. Ndokubva ndataurira mwana wangu ndikati hope dzandarota hadzina kundimirira zvakanaka. Mwana wangu akati rondedzerai, ndikarondedzera akati mama hope dzenyu hadzina kunaka, asi haana chaakanditsanangurira. Asi ndakazoenda kuchechi ndokubva ndanodzibvuma zvekuchechi. Pane muprofita ari kuchechi akanditaurira kuti muchasangana nezvinhu zvakaomarara, muchasangana
dambudziko, asi dambudziko ramuchasangana naro richaita sebasa rinenge richiitwa rine chivanhu mukati. Asi imimi kana manzi tungamirai chivanhu, musabvume, ndinoda kuti imi munamate. Ndo zvaakanditaurira. Akadzokororazve aita semunhu uya ane zvaanondivanza paaitaura izvozvo. Saka ndohope dzandakasangana nadzo. Chokwadi. Waive musi weSaturday. Iri Saturday. Saka Svondo kuseni ndichikanga nzungu ndopandakanzwa kuti mwana wasisi wangu aita accident nekombi afira pakare. Saka ndakabva ndasiya nzungu, ndikabva ndatosiya muroja anga ari pamba pangu, ndikati ichipedzisa nzungu dzangu ndakutoenda kunhamu yemuzukuru wangu. Sisi wangu iwavo ndo vakandisiyira mukaka ndovandoteedzera vane mwana ane mwana akafa. Saka tiri ikoko inini ndakatobvunza kuti mafonera here mainini kwaMusana, zvikanzi tavafonera vati vari kuuya. Saka ndakazonzwa zvonzi vasumuka. Saka taifungidzira kuti tinobatana panguva dza11 dzataifanira kunoviga mwana. Saka havana kuuya, ndokubva taenda. Patakaenda pacho ndopatakaona accident yakanga iri paside pebridge. Takangotiwo accident ina handa kuzivawo kuti mune hama dzangu varimo. Saka nditakanosvika tikagara, munongoziva zvemadhiraivha kwaive nemahwindi, vakatora bhokisi vakatiza naro vakanogara naro. Isusu takangoti kuna dhiraivha wekombi yataive, ende unotisiya kuzororo tigarire kusvika vauya. Saka takanogarira kusvika vauya. Saka taviga takazoshayiwa kana transport yekudzokesa. Ndakafamba netsoka kubva kuzororo kusvika kuManyami paive nenhamo pacho. Ndokubva ndatonzwa kurwadziwa, ndobva ndanzwa kupindwa nemhepo. Kurwadziwa chaiko kurwara. Ndakataurira mwanasikana wangu kuti shamwari ndibate ndinorara kumba. Handidi kurwara ndiri mukati mevanhu vakawanda kudai. Chirega ndorwara ndiri kumba. Saka ndopandakauya kumba. Ndobva ndarara. Mangwana kuseni ndakafuma ndakunzwa zvakanaka. Ndikati ndakudzokera, asi vanhu vekumba uku vakanga vatomukira kuMarinda. Vakati tinomukira kuMarinda, ndikati inda henyu, inini handikwanisi. Ndopa vakazoti tozoya tokutorai nekuti toda kuparadza nhumbi dzemukomana. Saka ndakazomuka ndichienda. Ndaenda ndakawana vatoparadza nhumbi dzidzi. Vamwe vakutoenda kumabhazi. Zvikanzi tichakudaidzai mama. Ndikati hazvina kuipa. Saka ndivaingotaura vachiita fanike vanondinzvenga, vachiita fanike vanoti handifaniri kuziva. Saka ndakazongoti asi mainini vakashayiwa mari yekuti vauye kunhamo. Saka ndivakanga vachingondivanza vasingadi kundibudira pachena. Saka ndivakazoti paya zvikanzi vanzi vakauya nesuro. Ndikati saka vari pai. Zvikanzi pamwe vane kumwe kuhama kwavapotera. Ndikati munin'i wangu haaite izvozvo. Kana achiuya kunhamo anouya kunhamo. Saka ndakabva ndatoita kurwadziwa. Ndobva ndati ndakuenda kunotsvaga munin'i wangu. Akauya akaendepi. Ndopakanzi chimbomirai mudye. Ndakadya zvangu sadza racho, asi ndakanga ndichitadza kana kumedza. Havana kumbozviona kuti inini ndaitotambudzika pakudya sadza iroro nokuti ndakanga ndabatikana. Saka zvakanzi chimbomirai, ndoona vari kungomhanya nemumwe mwana wangu musikana mukuru. Ndopa ndakazoti no, imimi makatobata madrinks, muri kunwa madrinks. Munin'i wangu ndisingazivi kwaari. Ndakuenda kunotsvaga munin'i wangu. Saka ndakabva ndabata tsvimbo yangu ndobva ndasumuka ndakufamba kuti ndakuenda. Ndopakazonzi nemwana wasisi wangu ane mwana akanga ashayiwa, mama regai mutakurwe nemota. Ndobva ndatakurwa nemota. Tasvika kunoku vakanditi chisarai, isusu takuenda kuchitungwiza kunotsvaga. Nekuti taenda kupolisi tikaenda kwaMakoni tikazonzi endai kuchitungwiza hospital. Saka ini ndakazosara pano. Ndakangomirira kuuya kwavo, asi mwoyo wangu wakanga usisina kugutsikana kuti vanhu ava vapenyu. Zvinorwadza chokwadi. So imimi hamuna kuzoenda kunoona mabodies? Handisati ndatombonoona kana chokwadi. Zvinorwadza chokwadi. But makazvitambira sei gogo? Muchirangarirawo zvakare wopedza makanga marota nekuzoona chiitiko chakadai, makazvitambirawo sei? Inini ndakatambira ndichirwadziwa. Chinhu chikuru chandakarwadziwa nacho ndechekuti baba vangu naamai vangu vakauya muhope mangu. Asi handina kududzirwa kuti kune zviri kuuya. Kudai vachindidudzirawo kana vachinge vaona pane zviri kuuya semwana wavo. Ndakarwadziwa. Vakafa. Ko zvakazombouya sei kuti ndivarote? Alright. Saka takatarisa
vachakabva vaitotaura nemi here pavaiuya kunhamo yemukomana weNigel? Vaitotaura nemi pafoni? Ina havana mbotaura neni, vakafonerwa nevana. Ine foni yangu yakanga ichistika, saka ndakanga kuti vana fonai. Pane vakati tafonera mai neni, ndaitobvunza kuti ninge mamufonera here, saka vakati tamufonera, tavafonera vari kuuya. Alright. But havana kuzopedzisira pawakapedzisira vakataurawo pawakapedzisira kutaura navo kuti aya tapedzisira kutaura navo nguva dzakati vakataurawo? Vakataura navo sanezuro. Iwo nobva wamuka uchienda kumabhasi. Saka havana kuzotaura navo. Alright. Zvinorwadza. So chikumbiro chenyu chingava chipi gogo? Takatarisa kuhurumende nokuti tiri kuona kuti Seke Road yatonyanya panyaya dzetsaona idzi. Saka ameno tingagadziswe sei takatarisa kungava kuchiKristu kungava kuchivanhu? Mumwoyo mangu chaimo ndakatombozvitaura kana mupataura pachena kuti nguva yatakanga tina baba vaMugabe zvakamboitika saizvozvi pamvura chena, vanhu vachingofa, motokari dzichingopindiguka, asi kwakazoitwa zano rokuti vakuru vemachechi, mabhishopi, vaifamba vachiisa minamato mukati menzvimbo dzakafanana naidzodzo. Tobva ipapo tinonamata zvedu, asi kakune chivanhu chinofanira kuitwa kudzikamisa nyika yedu. Dai tamboitirwawo izvozvo kuti kune vakuru vanogona kukumbirira, nekuti zvino izvi hatingati tochiti isusu isatanism iri kuitika, asi kana iri satanism, ko ivo vakuru vedu vari kudii kutidzivirira? Kune vakarwawo ndeni, vakafa, vanogona kunge mweya wavo wakusumukazve uchitipinda kuti vanhu vaite matsaona. Zvinorwadza izvi chokwadi. So chikumbiro chenyu zvakare kune vanotyaira vemakomba chingava chipi? Nokuti tinoona kazhinji ndo vanowedzera maspeeds vachimhanyisa mota. Ndinacho chikumbiro futi. Chikumbiro chandinacho ndechekuti dai hurumende yanyatsoona kuti munhu ane driver's license haafaniri kudhiraivha akadhakwa. Zvidhakwa zvacho zvaakudyiwa, kunoti zvifodya zvavanoputa, kuzoti zvinwiwa zvavanonwa, inini zvinondirwadza. Tobva ipapo dai hurumende yatibvisira makombi, vatiunzira mabhazi, nekuti makombi havana mutsigo kana vachidhiraivha madhiraivha emakombi. Kupesana kwavo kwavanoita munotoridza mhere, nekuti vanenge vachitafanika vari kuita mujaho kunge vari kunakidzwa, havazi kuti vakatakura vanhu, vanotafanika vakatakura masaga. Zvinorwadza izvi gogo. Takatarisa Nigel angabva mukushaya, pamusoro pezvo pasina kana asati abigwa patoitika imwe tsaona zvakare. Chingava chigogo chino, zvinhu zvinorwadza chokwadi, but pane here fungidziro yekuti pane wakaipa ari kukonzeresa kana kuti zvinhu zvangoitika zvonachurali? Izvozvo ini zvakandiwandira, nekuti mukati mekurarama mukati memadzinza edu munogona kuita dzimwe hondo dzinenge dzirimo, asi hadzingazikanwi nemunhu wese wese. Asi imimi kana varidzi vadzo, varidzi vedzinza renyu muchiziva hondo dzenyu, kuri nani kuti vanhu vambogadzirisa. Chikuru ndakukuridzira vechidiki kuti dai vaziva Mwari, dai vanamata. Dambudziko randanaro riri kundirwadza, tasara tiri vaviri nemunene wangu, saka izvi ndasara ndega. Pane mhuri dzakati wandei dzakasiyiwa. Tine hanzvadzi yangu yakafa yekutanga yaiteera mashure mangu, yakasiya mhuri. Yandaiteedzera inini yakasiya mhuri. Iye nhasi yemunene wangu asiya mhuri. Mumba make mune vazukuru vakawanda vaanga achichengeta vana vevana. Saka ipapo pari kundirwadza kuti vana ivava vachaita sei, vachachengetwa sei. Inini ndinoitwa Maipende, ndogara panhamba 96 Rusvingo Road. Tinongodarika dzimba 3 kuti tiende pane rufu rwakaitika rwakatirwadza chose. Chatinongokumbirawo kumhuri yeZimbabwe, tokumbirawo hurumende igadzirise migwagwa yedu, tokumbirawo zvinobatsira murodhi kuti kana paitika dambudziko rakakura kudai tigone kubatsirika nenguva. Tinoona padambudziko iri pakaita dambudziko rokushaya crane yekuti isimudze kombi yanga yakatsikirirwa netraki kuti vanhu vabatsirike. Kwakauya yekutanga ikasimudza ichidonhedza traki iroro, maybe papa nevamwe vanhu vanga vari vapenyu
vakazotofa nekuda kwedambudziko iroro. Kukadzokera iyoyo kukauya hombe kuti vanhu vagone kubatsirika. Ndofunga papa notori nevamwe vanhu vaikwanisa kurarama, but vakatadza kurarama nekuda kwekuti vakashaya rubatsiro nenguva. Pakashayikwa maambulenzi akatakura vanhu nenguva. Tachungokumbirawo mumugwagwa migadziriswe, muite even mahambu anokwanisa kubatsiridza kuti kana paita dambudziko rakadai vanhu vagone kubatsirika nenguva. Tinotenda. Saka tichitarisa maambulenzi mushure menge chiitiko ichaitika, zvakatora nguva yakareba sei kuti maambulenzi auya achibatsira vanhu? Aisi over an hour dambudziko raitika pasina help yevanhu kuti vabatsirike. Chikumbiro chinoti ngatiwani zvinobatsira kuti vanhu kana vaita dambudziko vabatsirike nenguva. Like iva yamakrane vafana kuwanika in time, noti kuti krane rinoshayikwa kuti vanhu vabatsirike. Ambulance haiwanikwe in time. Tinokumbirawo nerudo rwaMwari kuti vanhu vabatsirwe netime. Vanhu ava pane 2 3 vangadai vakararama, but vakashaya help nenguva. Krane yoshayikwa uye imwe yotadza kutakura in time kuti vanhu vabude mudambudziko rakadai so. Zvinorwadza, zvinosiririsa. Dai vanhu vakararama pamwe 2 3, ngakuve nemabhazi akawanda, makombi abude murodhi. Kukura inini izvezvi zvindane 73 years. Kuuya kwetakaita Marare muno, motikadzi dzainspektwa. Madhiraivha ngaatore malaisensi chaiwo kwete mafeki. Unoziva kuti izvezvi zvika vanhu vanondosvikawo pemunhu mari, munhu otore license. Izvezvi hurumende ngainase kutarisa. Vanhu vari kukuwara ngevanhu vasina malaisensi, vanhu vasingazivi zvavanoita. Saka izvezvi ndapota hangu inini chichomo changu hapo, ngekuti rimwe gore ndakafirwa futi nemwana wababa munini wangu. Saka nyatsai kuona izvozvo, muzviongorore kuti motikadzi dziri kudhiraivhwa sei, uye ona motikadzi dzawanda munyika. Dzimwe dzacho dzakadini, dzimwe dzine mabhireki, dzimwe hadzina kudini, kuenda chete. Tarwadziwa kuti vanhu vanonamata. Ndototoziva kuti mweya waSatani. Vanhu vanonamata asi kuchivanhu vanozi vanobika doro, vechiite zvavanoita vakuru ipapo. Vanobika doro. Ndofunga ukazwa zvinotaurika izvozvo nokuti vazhinji vanoti zvinonga zvaitika izvozvo wakatanga kufapo kare ndivo vanonga vachidaidza chinhu vamwe. Nekuti inini kuzwa kwangu gore retagare muno kunozi kune bhazi rakatanga nemaaccident ipapo, hazi munhu akaona nyuchi dzikamuruma akabva aregera steering, vanhu vakapera ipapo. Saka inini ndozvendakazwa kuti akafa kare vaya vanokwezva vamwe vavo kuti vafewo ipapo. Saka ngapaitwe kuti ari mabirawo vanoita zvemabira ngavaite mabira, but chechi chaiyo chainoziva kuti chechi chaiyo machechi ngauya anamatika, mweya uperi ubve. Pari zvino ndina Peter, mwana wemushakabvu. Zvinhu zvinorwadza muri yeZimbabwe nematambudziko mukomana. So ungataurirawo mhuri yeZimbabwe yakateerera panguva ino kuti chiitiko ichi wakachinzwa nguvai kuti chaitika? Chiitiko ichi ndakachinzwa ndatoenda kubasa, nditori kuchifu, ndatoenda kubasa pandakanzwa chiitiko, ndopa ndakabva ndakwira ndauya kuno. Alright. Saka wauya kuno wakatosvika mabhodhisi atobviswa ivachakavhara? Vanhu vana vakazodudzira ndatokuno. Watokuno uri koko? Ndakatongonzonzwa kuhara, ndauzonzwa. Uri wechingani takatarisa mumba? Ndine wechi2. Uri wechi2. Alright. Wakazvitambirawo sei mushure mekunge wanzwa chiitiko chakadai? Zvinorwadza nekuti ndiwo mubereki aimira nesu panguva yacho yangatei. Vakatisiya tine ronda isu vana vacho, ndovamai vedu vaititsura pese patinoenda tadza, pese patinoenda dii, ava vasina achatitsura. So vanin'ina vako tanzwa uchitaura kuti uri nhamba 2, saka vamwe vanokuteera vangani? Kwasara 1 umwe wanacho ndiyakafa vaendi vavo. Andoda kutenda hurumende nekofini yatipa nemari yatipa yekuti ticheme mai nechikafu chavatipa.
kuti ticheme mai. Tanzwawo zvekare kuti vanhu vanga vachipiwa ma1000 sezvo pano pane 3 vanhu vakashaya, so makwanisa kuwanawo mari yefuneral assistance 3000. Alright, so vachaprovide kuti makofini nezvimwe zvese zviri kubva pamari iyoyo. Aiwa kwete. Makofini ari pawo ega. Alright. Aiwa, tinotenda waita basa guru. Chiitiko ichi pachakaitika ndakashamisika nacho nekuti zvinhu zvandanga ndisina kutarisirawo. Kana zvino ndiri pakubatikana. Dai Mwari atinyaradza chose tine mhuri dzakashayikirwa. Ndakatarisa muroora wangu uyu. Muroora aibatanidza hama. Ndakanga asina godo nemunhu. Ndakatopfuurawo chiitiko chabva kuitika paSt Mary's. Ndichitonzwawo tsitsi kuti mabuda vanhu here, asi handina kuziva kuti munhu abuda umu vanhu vandikutotaurawo mune hama dzangu nhatu dzaita se dzakashayika. Nezviro takatotaurawo mugrupu refamily tichitobvunzana kuti tese tiri vapenyu here, asi pandakanzwa shoko iri kuma4 ndakabatikana zvikuru. Okay, so mushure menge manzwa chiitiko ichi makaendawo here paaccident scene apa? Accident scene ndo patanga chida kutoenda izvozvi, pose apa tanga tambomhanya kuDAVS, patanga tichibatsirwa nehurumende kuti tigone kuviga hama dzedu dzizorore zvakanaka. Zvinorwadza zvechokwadi. Saka chikumbiro chenyu takatarisa kune vanhu vemakombi, tinoona ndo vamwe vakati vanoti nyanyei paspeed paroad apa, chingava chipi kuti chisarambe chichifesa problem? Chikumbiro changu panhau yemakombi ndechekuti hongu kombi ibasa rekuti mhuri dzirarame, asi ngavabvumawo kutsurika. Chekutanga kutsurika vosiya zvinodhaka. Zvinodhaka tikasiya tinokwanisa kuchengeteka chose. Madrugs haana kunaka. Uyezve vazive kukoshesawo upenyu hwevanhu. Tarirai izvezvizvi mhuri yasara, muroora wangu asiya mwana 1 kufamily kwedu. Mukomana ndinayo Peter Gutsa nemudiki ari grade 1. Kudai zvaibviro vane mabasa vagone kuwaniswa muzukuru wangu basa rekuti aite naye mwana wangu acho afirwa nemukadzi wake, haanawo zvekuita. Ruzhinji rweZimbabwe zvinhu zvekundibata zvakaoma kuti ndirambe ndichitsanangura ndiri kupererwa nemashoko. Dai Mwari anyaradza tose tafirwa, anyaradza mhuri dzimwe nedzimwe dziri kuchema, nevari kufamba murodhi vagone kuchengetedzeka. Pandakazvinzwa hazvina kundiitira nyore kugamuchira. Zvinhu zvakaita kuti ndifunge kuti pamwe vari pavanhu vakapunyuka vasina kufa. Zvekuti takasvika patakatuma munin'ina wangu kuti aende kunoona kuchimutunzi hospital kuti havapo here pavanhu vasina kufa. Akatozofona maybe mapasi 11 nezuro, a day after tsaona, patakadzwa kuti varipo pavanhu vakashayika. Munin'ina pakasvika kuchipatara akatonzi ndivo vega vanga vasara vasina hama dzanga dzaizovaona. Saka kubva ipapo pane kaconfusion kakatobetika pandini. Nekuda kuti situation yacho zvinhu zvandasina kutarisira sevanhu vaitovewo kunhamo, asi even izvozvi hazisi zvinhu zvinyore kugamuchira. Zvinhu zvekutotirwadzira nhasi nekuda kwemhuri yasiwa, nekuda kwemurume asiwa apiwa vanga rakakura, kuti mudzimai wana kufa kamwe chete nambuya pamusoro, zvinhu zvekurema izvozvo. Saka tiri kuti Mwari wega ndechakwanisa kutinyaradza, nekuti tega tingataura nepose patataura ndikwanisa kuti hapana chimwe chingatinyaradza kunze kwaMwari. Saka imwe nyaya ndoda kuzotendazve hurumende nerubatsiro rwayaisa padambudziko irori. Aiwa, tinotenda zvakanyanya nerubatsiro irori. Saka ndinoti ngavasatesi togara tirione vamwe vanenge vairwa nematambudziko afanani. Tiri kurwadziwa semhuri, tiri kurwadziwa senharaunda nechiitiko chakaitika. Taingokumbirawo kuhurumende yedu kuti dai yatikwanisa kutibatsirawo mumugwagwa umu.
vambotibvisirawo makombi ari kuwandira kuvana vadiki vasingakoshese upenyu, vatiisirawo mabhazi chaiwo anodhiraivhwa nevanhu vati kurei, kwete vana vadiki vatiri kuona vachidhiraivha makombi havakoshese upenyu hwevanhu. Ende mahambu mumugwagwa ngaawandewo, izvozvo tofungawo kuti zvinokwanisa kurijusa mataona akaita seiwawawo. Tiri kurwadziwa, dai tabatsirikawo. Maambulenzi ngaawande, agare aripo, ari on standby kuitirawo mataona seiwawawo akaitika, vanhu vakurumidze vabatsirikawo. Tiri kurasa upenyu nokuda kwekushomeka kwemaambulenzi. Dai hurumende yatibatsirawo ipapo sechitungwiza, sevagari vemuchitungwiza tarwadziwa. Zvakatibata, takanzwa kurwadziwa nechiitiko ichochi, nekuti ava vanhu vatakagarisana navo takarwadziwa zvekuti kana nekutaura pari zvino hatikwanisi, nekuti vanhu ivava ndivo vanga vari vavakidzani vedu vatinogara navo. Isi tinogara pano padhuze navo, saka tikunzwa kubatikana chaiko. Zvinorwadza chokwadi. So makazvinzwawo nguva kuti ndozvaitika zvinezvi? Takazvinzwa, isu takazozvinzwawo kuma12 zvakungobudawo pamafoni zvekuti kubridge kwakaenda vamwe isu hatina kukwanisa kuita sekuenda. Scene of accident ndakaenda. It was a devastating thing when I heard this shocking message. Vashaikirwa nemunin'ina wavo, nemwana, nemuzukuru. We are deeply bereaved by this circumstance. Zvakadaro ndoda kungotenda kuhurumende kubva kune mutungamiriri wenyika Comrade Idi Mnangagwa, our first secretary of the ruling party and the president of the Republic of Zimbabwe, for having declared this accident a national disaster. Nekubatsira apa nhamo apa neyatinoti state burial. Ndoda kukutendai President Idi Mnangagwa nokutendai naizvozvo. Ndotaura zvekare kuti dai zvaibvira vatyairi vemakomba through the Ministry of Transport kuna Minister Comrade Mona, dai zvaibvira paitwa ma-stringent measures against those who drive vasingatedzere mutemo wenyika. Vamwe vanodhiraivha vasina malicense, vamwe vanodhiraivha vachienda kulane rema-incoming traffics, zvazokonzeresa kuti tirasikirwe neruzhinji rwevanhu. I personally am deeply bereaved because from yesterday taitofamba chibva kuSt Mary's kune mhuri zhinji dzakarasikirwa nevanhu, kuya kuno kuzengeza kuna mai Aidhi, kune vamwe vari kuNyatsime vakarasikirwa zvekare. Hazvinakidze semhuri yechitungwiza kuti tinge tichirasikirwa nevanhu vakadai. Zvinhu zvinogona kunge zvichipreventwa, zvinogara zvakataurwa kuti hatidi vanodhakwa, vanotora madrugs vachidhiraivha, hatidi madhiraivhas anodhiraivha asina malicense, asingatedzere mutemo wemuroad. Truly, I'm deeply bereaved. Chikumbiro changu inini chiri kuna President himself, Comrade Idi Mnangagwa, na Minister of Transport, Comrade Felix Mona, kuti road yedu yechitungwiza ine motikari zhinji dzinopfuura nepo because chitungwiza musha mukuru. I don't know if they can expand this road, and if this road can't be expanded, ndinokumbira kuhurumende kuti paiswe ma-stringent measures through the Zimbabwe Republic Police or the ZNA in particular, kuti paitwe ma-stringent measures ekuti padzivirirwe tsaona dzingazongoramba dzichiitika panzira, nokuti tiri kurasikirwa neruzhinji rwevanhu. Zvinorwadza kwazvo. Kune vana vadiki vasina chavanoziva vakashaika patsaona iyi, who are believed to be the leaders of tomorrow. So kana tichirasikirwa nevechidiki, zvikoreva kuti nyika ino vanova ivo vanozova vari vatungamiriri venyika varamangwana redu, nyika inozomira sei. Saka tiri kukumbirisawo kuhurumende kuti paitwe ma-stringent measures ekuti road yechitungwiza, whether tiri kuMbare side or tiri kuroad yekuenda kucity, kutown chaiko,
paiswe ma-stringent measures against those who drive vachityora mitemo yehurumende yedu yeZimbabwe. Yes, tichiti kuswera mhuri yeZimbabwe pari zvino tiri kuzengeza uko kwaitika chiitiko chinotyisa nekukatyamadza apo 3 mafamily members from the same family vakatsakatika patsaona yakaitika just after bridge along Seke Road. Zvinorwadza izvo hama. Mushure mezvo pakanga paitika futi tsaona yemukomana anonzi Nigel from the same family. Izvo zvakaitika pamusuwo ainovigwa ndiwo musi wakanga wakatoradzikwa ambuya vake vari along the road vakatofuidzwa magumbezi ende vakanga vakatakura coffin raNigel havana kutomboziva kuti pane vehukama vakanga vatsakatikira patsaona. Zvinorwadza hama. Vatauri vari kutaura vachiti ambuya vainge vatouya kurufu rwemuzukuru wavo Nigel vasati vasvika ndopa vakasangana netsaona. Zvinorwadza izvo hama. Saka imba iri kuseri kwangu ndipo pamba pari kuchemerwa gogo ava nevazukuru vavo vese varitu. Zvinorwadza izvo hama. Toda kuti muiwo mucomment section but don't forget to like, share and subscribe to Hot Zim Trends so that whenever we post such kind of latest news you'll be automatically updated. We love you so much.